Pane chitiko chiri very shocking panapa chatiri kuona kuti aiwa nyika yese yezimbabwe all the eyes are now on VP Chiwenga nekuda kwezvinhu zvava kuitika. Ma-constitutional amendments aalainiwa, arongewa, ava in line kunzi ngaachiitiwa, making sure kuti they've been executed. Zana mina mashuka anobuda nyogwa muzana nazo kuti bosubscribe like or turn on the bell icon. Pane mashuka anobuda munewspaper nyogwa achinzi ZANU-PF Harare province has appealed to relevant authorities to start making the necessary constitutional amendments to allow President Mnangagwa to continue in charge of the country beyond 2028 when his current term is due to expire. Panapa tonoona majaya jesa anachikomblena vanachikomera tara mashuko ekuti on the strategy of ruling using fear by jailing human rights defenders and political activists worked, and when they are rest assured that Zimbabweans won't do anything. They are now pressing hard for Mnangagwa to remain in power. The Chiwenga severely weakened. This may succeed. Takutoona kuti panapa aiwa VP panapa vati weakenewa haasitombona kana move, but people vanhu vari kuziva kuti asati accepta the challenge. Vanhu vese vachitarasira paari vachiona kuti aiwa what is his move. Noda kuti vakuona kuti panapa these guys vabva vanyatsa kushandisa the tool yekujaila yekusunga vese vakomana opposition vangada kudemonstrata vangada kuva dzikisira pasi ndobva wabata. They've tested vakaona kuti aiwa zvinoshanda zvinonyararidza vakomana vese opposition. Now they are taking advantage kunyararidza aiwa General Chiwenga. Mbotize mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chata kuona kuti these guys they are now succeeding kuti mutungamiri wenyika change amend the constitution. Ndako comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like and turn on the bell icon.